Makasimbe. Sirina. Mungu ndipawo katombo ndatadya ndenhamba iri muno. Oh, kondipawo kachibage. Sanhasi chete. Mabata musoro. Mati? Sure. Modaton kosote yajon. Maita basi. Thank you very much. Kosote yajon. Sote yajon iri papi. Maita basa. Ora regezo indine imwe panapa. Uyai panapa. Yai panapa yenyuma iguru. Uyai pano maiguru. Andiri. Pandoda kuita ndine hembe nyowani netsaru dzandinadzo panapa. Toraidza munoda dzese. Ndekuda kwechibage chamandipi. Andiri. Sarudza zvamunoda. Imomo. Wotswidzi dzimwe dzichiri tori nyowani. Andiri. Nekuda kwekuti mandidiniwo. Mari yenyu yechibage yaya. Ira, masaro nezvibage zvingani. Oh. Torai zvamunoda ipapa. Andiri. Torai zvamunoda. Oh, mune twana tudiki futi. Alright. Torai zvese zvamunoda. Mukaneta movhura rimwe plastic futi. Muchitora zvese zvamunoda. Alright. Sikudidi chama. I say marani. EM watuona. It's okay. Don't tengesa auto waste time muchiona vamwe vachiita zvari kuita. Again, ndikuvhurire unatsosarudza zvamunoda. Murambe muchingodaro maiguru mukakumbirwa. Ongorambawo muchipa sekudaro. Jacket. Iyo to nesketi yachona. Suit. Should be suit and it. Select as zvamunoda zvese. Isame plastic remain. Same plastic rinoira maiguru. Some mazano change muri kuita sei? Tungotenga $2. Oh, $2. Alright. Alright. Sezvo vana zvipapi isai karai semo. Tomato zvisapasa. Kutwa mukwanire. Iyo inenge 1 imwe yacho handisikuiona. But idzodzo idzi dzine dzakadi. Sezvo iswa polish. Okay. I think my name. Alright, it's okay. Torai musachika kana kuvhunduka. Torai zvese zvamunoda. Ani manipawo chibage musinganyunyutere. Mama kutomhanya unotora soti. Zvakatongokurawo zvirimo. Zongoti mukakumbirwa mofana kutongopa. Chero muri tori pabasa. Alright. Shame. Swakwana? Serious? Muri reveza. Torai zvinhu. Mirai ndikusharudzirei. Musatombovhunduki. Muri kutora muchidhauta imi. Musatore muchidhauta. Ese maplastic andonehemba. Satore muchidi. Satore muchidhauta. Chekai apa. Good. Satombo dhauti.
Sure. Utsu pane imwe yachona iyi. Ani matora dziripo 3. Yes, akachitora neyo. Alright. Maita basa maigu. Dola renyu rechibage chenyu regai ndikupei. Alright. Thank you so much. Mungoramba muchidaro, murambe muine moyo handine. Showa magutsikana. Achirimo chero mungada kutora ese masaga ndokuseya. Dzokwa nedzo. Alright. Thank you so much. Moses. Kwekwe warangarirwa nefite ngoyo change chivhura apa service station yeSuperfuels iri along Mbizo Road before Pazmasco apo so iwozo unongoita kuvabata panhamba dziri pascreen kuti uzoti vachange vachivhura rini, asi basa raakutopera rekuti vange vari vanovhura suspension yako yemotikari yako unenge wakuiona panzvimbo imwe chete pamwe nekugadzirwa motikari yako nemutengo wakaderera. Zvatinoita katinospecialize zvakanyanya nemasuspension parts ese muchimawana under one roof. Zvakare tinoita ma-X-jump engines nema-steering racks. Watotanga kutowana suspension motikari yako inobva yatodzokera kuita itsva nekuda kwesuspension yaunopiwa neve Fit and Go.